tika ipapo ngoma tisingadi kunyanya kupa pane nyaya dzinonetsa kumagitari uko hadizi kuti unodzionawo sei. Chingange chisusu chichiita kuti sungura yedu inoita kakunodzika chingachi because ndakatarisa sungura is compared to mamwe magenres aya ine kakuita kunge yakanodzika mbijana, but a lot of people vanotaura kuti iye kuteedzerana panyaya dzemagitari, kuti a lot of people vaneka kuteedzera kavanoita vamwe vaimbi variko. Saka ndizi kuti kuteedzera magitari ndiko here kungange kuchikonzeresa kuti sungura yedu iite kunge yadzikira panyaya yekuzikanwa nekufarirwa kwanoitwa nevanhu vakawanda. Haisi nyaya yekuteedzera, but ndoona sekuti kuchinja kwezvinhu sometimes things change and like generation yatinayo ka ine zvainonyanya kuteerera but tichingo even zvakadaro maybe rikandipe zepa kuti zvavari kuteerera zvacho ndo zvakukuaffecta maybe zvakuridzwa nezvinhu zvakuteerwa nevanhu vakawanda but chinhu chikuru chandakaona chinogona kudzosera chinge chachidzosera sungura masure ipromotion. Ona kuti even isusu vacho vanoita sungura yacho tiri kumbosvika papi kuipromota tisvike chapi plus tiri kumbotsvaga here zvinyuwani. So challenge iri pakuti togona kunge tine sungura but tine certain style yesungura yatangofokasa nayo. Hatisina zvimwe zvinyuwani zvatiri kupinza paground. So I think ndo pane problem hombe, but sungura inotodiwa zvekudaro. Inodiwa but iri kuda vanhu vanoipusha kuendesa mberi and vanhu vari creative and you know. Alright, but still tiri papo mukoma ndiri kutaura kuti a lot of people they say vanhu vari kuteedzerana magitari, bass gitari ichingoridzwa solo iroro rakaridzwa naMudharamu Paul, because a lot of people they will say a lot of people vari kuti vanoridza gitari rebass mupfungwa dzakanaka dangoridza kunge Mudharamu Paul vachida kuteedzera maridziro aya, mumwe ada kuridza kunge Doni, mumwe ada kuridza kunge Noero. Chinhu chacho chozoita kunge one. Pane maadvantages here pakunoridza kunge Ningi kana kuti izvozvo zvinotova nekunodzikisira sungura yedu futi mukati? Oliver Mtukudzi akati kopa dhoiri rakanaka. Right. You know, when someone is doing something good, tofana kunge tichi appreciate. Tofana tonakirwa nekuzviteedzera. You know, rumba unotonzwa nevoices dzimwe kuti ndiningi yani awerason uyu akofi yani both of voice. I agree but with music yacho yafa here ayo kuramba idi ichingoenda. So nyaya yekuti kukoperana and things like that azvi ndinoona zvinopromota than kudestroya. Zvinopromota music kutoenda pamusoro kandi kunge tichinzi tikudestroya tikaridza saningi tese. No. Do you know kuti vese vanotoridza vamwe vazhinji vacho vane one source of style techniques vanoteedzera kuti vanoteedzera ningi. Right, yes. Like kuti atanga ndiani. Right, yes, yeah. Agona kutanga kwacho amana timuteere munhu uyu zvinhu zvake zviri kunaka izvi kwangu nemaimbiri angu but style iri kutodyisa. Saka nemwe nzira tiri kuti Seben ineka kunoridza zvinhu zvakada kufanana R&B, Zim dancehall, hip hop music, pop and whatever. Majana zese aneka kuda kunoridza zvinhu zvakafanana. But question yozonoti why sungura iriyo inonzikana muri kuda kuridza zvakafanana naningi kana kuti muri kuteedzerana ndizvo zviri kudzikisira zhandara. Why sungura chete mamwe majanra achiridza zvakadi zvakangofanana but vachingoenda kumberi. Sangoma vari kuti kutoridza zvakafanana izvozvo zvinotoita zvafanana kuti ini mwana wangu ini vana vangu ini vanoita zvemusic handiti. Saka ini ndakaona mwana wangu achiniteedzera. Right. Chinofanira kupinda mandiri ndeye kuve proud. I have to be proud. I have to be happy because ari kuita sei? Ari kuteedzera inini. Akuteera inini line. Akuteera matsimba amudhara. So chiripo ndechekuti haasi kuuraya. Ari kutosiko zviumba zvichibva ipapo zvichienda kumberi. Saka nawe kuti ningi azoteedzera ningi saka indoona sekuti haugone kuita genre yako if you want to be influential. Handiti kana uchida kuve munhu ane influence. Right. Iva munhu wekuti vanhu vanogona kukuteedzera nekuti they appreciate you. I respect zvavana Alec Machesuya. I respect vanhu they want to play in style yake and stuff like that, and I don't think it zvino destroy industry, zvino builder.
actually it promotes All right. the style. And Konale kwacho zvinotomwedzera zita kubva parangariro. Oh, anoramba ari mambo. Vanhu kuti anzi ari kudestroyiwa because hatombodestroyiwa. Vanhu vari kutopromota chinhu chadi chaanenge atanga. Hazvina problem zvezvi. All right. Saka tiri kuti isusu nyaya iripo ndeyekuti kana uchikopa dhoiri, kopa dhoiri rakanaka hama yangu, usakopa dhoiri risina kunaka. Saka zviri kuitika nezvekuti patinotanga kuteedzera music yana mukoma vedu nemadhara edu, malegends edu, tiri kuzama kuratidza kuti we are appreciating the style that he has created pavakatanga music iyoyo. Saka isusu sema-upcoming artist, sema-youngsters, tiri kutirai kuda kuumbawo, tozoumba tichibuda imomo tichienda kumberi. Saka by so doing, zviri kutoramba zvakanosimbaradza style yakauya namudhara Mancheso. Ndo zvinonovaita kuti vave legend. Zvinoreva kuti even mudhara Nicholas Zakaria, even vana mudhara Jonah Moyo, even vana mudhara Marcus Vanda, vana John Chibadura, vana Ketai vese vaya vaneka kuteedzera kwavaita. But pakana ukasateedzera music yako inobva yatofa. But chiripo chiri the most important thing ndechekuti tinofanira kuti takaona style iripo. Isusu inini ndiri kudiscourage issue yekuti you duplicate everything. Ndonatora song yemunhu sezvairi zvese. Right, yeah. But I take ideas from musambo ndiwo umwe chete, but ndiri kutora my ideas ndoumba zvangu inini, but ndichishandisa this idea. All right. Manzwa kamafans. Matunzwa. Sachinonzi musambo. Zvavana kuti zvamuti 7. There is something pane chinhu chiri common about 7. Andidika, you see even the way lead guitar ichifamba rofamba, so drumming pattern anditi haisi kuchinjwa. These are the main ndo zvinhu zviri main zvekuti zvino-identify music iyi. Saka izvo zvinogona kumaintainwa nevanhu vakawanda vachizviita, but they still have to kuti kusumudzira musambo tine zvinhu zvatino maintaina. And I saw the rumba, like even the Ana 7 ivava. Pane zvinoita kuti identity yacho irambe iripo. All right, yes. Izvozvo togona kusazivisa. That is drumming pattern togona kuisa yakadaro. Right. The lead guitar style. And zviri main. Right. Yes. Ini ndakandazoya ndiri artist munyowani. Izvozvo zvinofanira kunge zviripo andika. But ndine zvimwe zvinhu zvandaunza kustyle iyoyo. All right. And ndizvo zvobva zvaita kuti ndiwane identity yangu. All right, yanguwo sende zvandiri inini. Pastyle yagara iripo. Ndobva ndanointroducewo zvimwe zvinhuwo. Zvobva zvaita kuti ndive unique. Handisi kudzura. All right. Handisi Chakashata. Chakashata kuita copy and paste. Copy and paste ndio ine nyaya. But inini hangu like kusungura handiri kunyevera. Vanhu vangatanga kuchema, vangachema kadi. Anzana muona but mugonduzo kana mamuwana. Ari kunyaso duplicate zvazviri. No. Unotonzwa kuti inini ka uyu ane like izvo zvokutoza kuti uyu ane voice rake. Uyu ane voice rake. Style inogona kuenderana ka. But yari kuimba zvake. Voice rake ritori ne texture yaro. Rauyu rine texture yaro. Saka izvo zvinotoita kuti music isiyane. All right. Kunonzi kudzura kubva wati nevoice pakuda kutira kuda kuimba kunge ningi. Wobva wada kutira kuda kuridza kunge ningi. But uri kutongoimba nevoice rako riri natural. Maybe being inspired by this somebody. Izvozvo ndizvo kutaura namukoma kuti zviriko, but hazvimbouraya musambo because 7 ndo maridzira ari kungoita ridza chinhuwani. Then mazimu dancehall, hip hop music, pop music, mapiano eku-South Africa. Why sungura yedu iyo inonzi ineka kufanira kunoridza mwana umwe zvake kuti isimuke, but mashanirazi ese aya mamwe ese atinotiraya chiri kuteedzera kwacho achingoridza chinhuwani, achingobuilda chinhu chavo within the circle. Unonzwa zvati kutaura. Saka inini baba vangu, inini ndiri pakuchiri kudzidzawo, mundidzidzisewo. Saka ndibvunza malegends angu anondidzidzisa basa kuti guys, kwapa munopaona wase vanhu vakawanda kutaura sungura yedu iri kuzona affectwa neizvi neizvi. Wataura maonera mukoma wangu. So mukoma wangu in short andika mamwe ema-artist amahombe ekugrama vamakamboshanda nawo ndevapi? Muri kugrama saproducer anditika mamwe maimba makamboshanda navo vanhu vakaita sana mudhara Leki, Nicholas Zakaria nanava makamboshanda nawo here? Yes. All right. Mukoma Leki Mancheso ndakashanda nawo paproject inonzi Succeed. All right. Akaita naBeata Mangete, right? Then ndakaita naParazai Messi. Right. Nonzi Wamanya Makarimwa ndini ndakandiri producer. All right.
Wamanya makari mwaiparadza MS. Vese vana Gift Amuli, vana Joseph Karakara, we don't have to say much. Vese zvizhinji taingobalanidza ipapo. All right. Vaimbi vacho vakawanda, vana Fungisai zvakava pano, vana Patai, Ephraim Patai, Mai Patai, a lot of mabenzi akawanda. Abakashanda nawo Mukoma. So it means muruza Mukoma. Ana ivo vana Mukoma Nicola Zakaria, tinoona projects andakatoita nawo even ndani studio. Guys, muri kuona kuti ini ndakadai so ndirise mushumba ndiri munhu ari kusimuka dai. Vanhu vandosanganiswa navo muna Mwari guys vanotyisa. Kuona vandakagara navo ava vanonzi Manomenta Pambwa. Vakashanda nemaimbi vakasiyana siyana. And he is actually a legend panyaya dzeproduction nemusic. Saka vanondiudza zvakawanda, vanonditipira zvakawanda pamusic industry, vanonditipira zvakawanda. Mufana wangu fanda mpana apa chero pamwe pandinopotsa kana kutaura vanondibatsira. Mufana wangu apa dei wataura so ndichitoenda kumberi neupenyu hwangu zvichitofambika zvichiendeka. So mazvinzira kuti vakashanda ne a lot of vakawanda award winning artists vese vakatotora ma-awards. Boss vakafa Mukoma Simon Chimete. Takaita project na Mukoma Alan na Mukoma Sulu. Right. Takaita project inainzi Sonia. That album I was the producer. Right. I was nominated the best producer of the year 2006. Then ndo patakaita futi vanaitya Banana na Joseph Karakara and so many artists vatakangoita. So it's not like matisa yatugone kuno mwana unoti akusha mosisi nokutoreza nangu vakawanda vakatoita 1 hour tichaura nezvematisa akabudawo nemaoko imomo. Guys, next time pandiri kuuya ndichauya neimwe topic ndichida kuti muona izvi mumbodzinza zvakawandawo pane zvangatichitaura zvine chekuita nemagitari neproduction nejeni yavo zvakawanda zvamuchaziva guys about this man. And pane zvakawanda zvachange tichitaurawo zvine chekuita nemagitari zvokuti munenge muchidzidzawo muchinzwawo kuti okay kana pane pekuti panoda kugadziriswa muchitiudza kuti apanoda kugadziriswa. Pane zvamuda kuziva zvakawanda pamusoro paMukoma mimi muchindiudza ndichavatera kustudio uko. Kana maona takagara takadai pane zvataichaita vachindionesa mustudio. Saka izvezvi zvitapedza zvedu ati ndakati Mukoma ndokumbira 1 or 2 minutes of yours mumbondiudzawo 1 or 2 things zvinogona kutibatsirawo artists nemayouth ari kusimuka anda kudzidza matiwochi. Ndosaka maona vachitaura zvakawanda zvine chekuita nemagitari kuti magitari edu esungura pamwe pacho hakusi kuteedzerana kunoita sungura idzikire. There is a lot about it. Zvinoda kuti tidzidze nekustada zvinozoita sungura yedu itiende kumberi. Tisaramba tangotsimbirira pakuti tateedzerana kana kuita sei. Good. Thank you so much Mukoma wangu tapamwa. Thank you so much. Ndichauya kustudio uko. Vanhu vandombonge ndagara navo mustudio muchinzwa dzimwe nyaya dzatichabuda ipapo dzamuchange muchinzwawo nezvimwe zvinyowani zviri kuburwa mustudio nemaartisti manyowani ari kuburwa mustudio muchinzwawo zvakawanda. Ndichavatera kustudio uko guys. Thank you so much. Until next time. Thank you. When you see Mushumba. Bye. Thank you so much. Oh yeah.